Zimbabwe muri kuzviona sei. Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly miss a one blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yemageva, akatumira mbava. Urumende yemageva, tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva, takatumira mbava. Geva, matoti. Urumende yembava, tiri kutongwa negeva mbava. Toti, takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona wona. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to your favorite platform on YouTube, Manje.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chinongoti vo, nenyaya dzinopisa, chichibora, chichienda, chakadaro, handitika. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out panyaya dzinenge dzichipisa dzakaita sedzinoidzi. Zvamanje ndine mashoko ari kubva kuna Tony Bindura. Ari kutaura kuti hanzi politics idzi dzamazuva ano idzi hadzichada kuti vanhu vasumudzirane zvibhakera, vasimudzirane matombo, matemo nemakano vachirovana. Hanzi dzango politics dzekudya. Ukangowana mukana wekuti upinde kwauri kugona kupinda, kungave kuopposition kana kuruling party, pinda udye. Zvakawanda izvosiyana nazvo nekuti hanzi bato reZANU-PF harina kwariri kuenda, richabva zvaro but not anytime soon. Ini ndikangozviwana zvakadaro ndinongouya nazvo pachitubu ndovandakuratidzai, mozvionera mega, mosiya macomments, kutukirira, kufarira kana kunakirwa nazvo. Aiwa, chokwadi munenge machinzwira mega from the horse's mouth. Yes, nanjimbotaura naKurai Makore ndikati mukuru magarisa, musati mambobatikira kapa platform chimbodzokai, zvikanzi aiwa ndiri munzira ndinouya mazuva ari kuteera aya. So watch out for an interview naKurai Makore. Handitika tisingatambise nguva, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Ipapo tinodzifambira nyaya dzese, hatina nyaya diki, hatina nyaya hombe, nyaya dzese kwatiri dzakafanana. Hatina mamonya pamberi pedu, tinongotaura nyaya sezvadziri. Handitika hanzi batirwa dare nasekuru Chigocha Mazizi paHarare apo vari kuvhiringidza vanhu zvekutodaro, ende vanhu vari kuita sei, vari kunakirwa nemabatiro ari kuita sekuru Chigocha Mazizi basa. Saka bata namba dziri pascreen, enda padare ravo, unopinda mudare, wobatsirika. Usarambe uchishungurudzwa nemweya wetsvina. Ita zvinoita kuti uchene, upinde musmart. Uchene, usanetseke. Bata sekuru Chigocha Mazizi panamba dziri pascreen idzo. Handitika. Right, let's listen to Tony Bindura. Timunzwe kuti Bindura ari kumbonyaso kuti chii panyaya yake yaari kutaura muchinda uyu, kuti zviri kumbofamba sei uyezve zvakaita sei, zvakamira sei. Pane vhidhiyo randiri kugadzira repolice brutality also zvakangooma, ndichauya naro. Ndosaka ndiri kukurudzira kuti gara wasubscribe paplatform panapa. Zokuswera tichitukana mumasocial media kana kuvengana mumasocial media just because indobva kuZANU-PF iwe unobva kuopposition hazvishande. Politics muZimbabwe dzadze kutsvagisa mari nekuseri kwevarombo. Politics muZimbabwe business rekuitisa mari imwe family. Saka vanhu tingaenda hedu pamasocial media tichitukirana tichidii, but garai muchiziva kuti vanhu vari kuopposition kana kuZANU-PF, mabig politicians ava vanoda kuenda kuparliament nokukanzuru nokutora zvigaro zvepamusoro zvihombe vanenge vachitsvaga mari nekuseri kwenyu imi munenge muchitambudzika. Saka tisavengana mumasocial media tese tiri maZimbabweans, zvokuti ZANU-PF yakazoti, opposition yakazoti it's wasting time. Kana munhu uine mukana wokutsvaga mari nadzo politics, gara watsvaga mari nadzo. Hatizivi kuti nzira dzipi dzauchashandisa pakutsvaga mari through politics.
because kutaurana chokwadi ZANU-PF haibve pachigaro manje, ichabva zvayo but kwete nhasi kana mangwana zvatofunga, ichiri mugemu. Tisanyeberane kuti vanhu vaku opposition ava vane something zvavachaita ZANU-PF. Hapachina chavachaita ZANU-PF except kutsvaga mari vachifadza mhuri dzavo. Isusu tichigara tichitukana mumasocial media, chinhu chanoda kungokuudzai varume, vanhu vanosapota ZANU-PF nevanhu vanosapota opposition, we are one Zimbabweans. Handiti? 2, tese tiri kutambudzika. 3, ngatizivei tese kuti kuma leaders edu ekuma opposition kana kuZANU-PF vari kutotsvagawo mari nesu. Handiti? Saka ngatisaswerei tichitukirirana kana kusoropodzana mumasocial media umu. Varume, mupolitics dzeZimbabwe hamuna chichachinja except kuti angawanawo mukana wokupindamo anenge achiitawo mari nekuseri kwevarombo nekuseri kwevanhu vanenge vachirwa pasocial media. Chiramba chiri pane chichachinja muZimbabwe hapana. Ndakambotaura kumashure uku ndikati ZANU-PF haichafa yakagadzira economy ende opposition dziripo idzi hadzichafa dzakabvisa ZANU-PF because vese vakakara mari ende vanoda mari ende vanosenzesa varombo kuti ivo vaite mari. Ndosaka uchiona manje izvozvo munhu wese angobva kuopposition, angobva kuuniversity anoda kuya kunojoina opposition mumaguta umu. Ndo mavanoda zvigaro, mavanoziva kuti vanohwina kukanzera nekuenda kuMP nemuparliament. Kana wokuri kuZANU-PF ndosaka uchiona vachimhanya kunoshungurudza vanhu kumamisha uko kwavanoziva kuti vanohwinwa ikokoko vachitora zvigaro. Chiramba kuti pane chichabenefitwa nemunhu opposition, nemunhu anosapota opposition kana nemunhu anosapota ZANU-PF hakuna, except watopindawo mumadhiri epolitics aya, kwaendawo kuparliament kana kukanzuru zvinenge zvaita, kana tokaonawo pokumora goridhe kana lithium kana pokuitawo madhiri anokupinzawo mari uchiprotectwa nepolitics zvako zvinenge zvaita. Chiramba kuti hanzi toswera tichitukana mumasocial media mu pane chichachinja, hapana chichachinja. Tinogona kutukana mumasocial media but pokupedzisira ngatiudzane chokwadi varume kuti aiwa tiri kutukana zvedu, asi mapoliticians akungava kuopposition kana kuZANU-PF vari kunanzva lifa renyika. Isa hapana chatiri kuwana. Tichaswera tichingodhonzerana tichikweverana jira, indiri opposition ndiri weZANU-PF but pokupedzisira ngatingoudzanai kuti mapoliticians ari kutoita mari nekuseri kwedu isusu varombo ende hapana chichachinja muZimbabwe ende ZANU-PF ichiripo pachigaro ichambotonga, asi chazobva zvayo but vazhinji vedu pano tinenge tafa kana tinenge takwegura. Kana dziri opposition dzese dziripo idzi hapana achabvisa ZANU-PF, vakatokonewa kudhara. Saka yes, tinobvumirwa hedu kutaura zvatinenge tichitaura mumasocial media but mukupeta kwenyaya ngatingoudzanai kuti hapana chichachinja mupolitics dzeZimbabwe, hapana chichachinja maringe nepolitics dzemuZimbabwe. Murombo anongori ari murombo. Saka vakangwara, pindai mupolitics, musatye kutukirirwa kunzi muri maopposition kana kuti muri mazano. As long as pachikwanisa kuti umore mari, usatya kutukwa. Usatya kutukwa udzori mupanduki kana kuti uri mutengesi, pinda uite mari because vamwe vazhinji vari kutya kutojoina politics idzi nenyaya yekuti anenge achizonzi uri mutengesi kana kuti uri mupanduki. Ukangoona chete panongopinda mari chete kana kuti panobuda mari chete, iwe pinda, usamirire zvokunzi uri mutengesi. Takaona ana Chabangu chaiwo, ana Chabangu hapana munhu aimboziva kuti achaitawo mari. Chabangu achazoenda kuparliament, achazovawo nhingi MP. Izvozvo Chabangu akutodya achiguta. Thank you very much, maita basa. Standards Tony Bindura. Right. Manje ikaita nyika irakomana zvokuti munhu akangofunga dumbu rake kuti akangoluma iye zvatobo kohama koshamwari kovavakidzani. Amen. Munoti chii nazvo? Isa comment mucomment section. Wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti pane kwatiri kuenda here kana takutanga kufamba nementality yakaita sei yakadai so. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scene, it's bye for now. Let's meet in the next video.